Green Cat Studios. Get to all you talk about style. Padri band session, no segregation, no satisfaction. Yo 2020. Panomuka panoshanda panopinda mwepinda wotokunya semuchina zvimatiri uchipanda usamire kushanda semushavi uchivhima upe hatina ndima tutati chaibhima tinovhima murima unyangwe zvechirema unyangwe zvakaoma mwari haambofa atisiya pakaoma ucha bless me say no man cares usambofa wakatamba neupenyu uchifunga uri kuita zvinhu usingade kushanda uchida zvinhu ndikuyambire mari nechipfinu otapinda musango wangu zvinoda kuvhima kugarira maoko kunorwadza kurarama hope hadzina ndima raramo yakaoma kunyangwe zvakaoma semurume ichimbozama nhungo hadzibhadharo dzinouraya nenzara mwara nokubatsira kana uchidzibatira kwete kuchimukira ini ndichizvishandira penyu chindifambira mwari ndichishumira moyo pakaoma kuti agondibatsira nzira dzangu kuti agondibvuyira sehuku ndichipara handidi zvemahara zvakasara kudhara patipe boskaya padri band session no segregation otapinda musango wangu zvinoda kuvhima kugarira maoko kunorwadza kurarama hope hadzina ndima raramo yakaoma kunyangwe dzakaoma semurume chimbozama otapinda musango wangu zvinoda kuvhima kugarira maoko kunorwadza kurarama hope hadzina ndima raramo yakaoma kunyangwe dzakaoma semurume chimbozama panomuka panoshanda panopinda vamwepinda wotokunya semuchinda zvimatiri uchipanda usamire kushanda semushavi uchivhima upe hadzina ndima bvunza tichaibhima tinovhima murima unyangwe tichirema unyangwe zvakaoma mwari haambofa atisiya pakaoma ucha bless me say no man cares pinda musango wangu zvinoda kuvhima kugarira maoko kunorwadza kurarama hope hadzina ndima raramo yakaoma nyangwe zvakaoma semurume chimbozama otapinda musango wangu zvinoda kuvhima kugarira maoko kunorwadza kurarama hope hadzina ndima raramo yakaoma nyangwe zvakaoma semurume chimbozama yo big up Green Cat yeah Boss MacGyver Ababalava yo Muchi yo Roni Padri band session no segregation no satisfaction yo Chief Mazono yo 2020 no big one man